musana matenda pa 2017 andimairidza guitar lead anditi kune masignature anditi ndombongorangarira masignature enyu inoda ndoziva ka randatanga kuziva ndisandatanga kuziva ibaba Harare Musadaro mamwe ndeapi ndipe gitari ndikada kuitira nemuromo dzudzura tinzwe so ndichangoridza kana ungarizivawo ndizvozvo ndo mamwe acho mamwe uyo ayo gotor name ndo mamwe acho yona inana po mangerengere madida godona Sylvia Mande then iri aminoshoka namuchiriziva mbosi muri manje pane right indonesiya ingori hapana kukatrena kuziva makuva so akawanda tinga mapedzi yes akawanda tinga mapedzi aiwa mubvunzo wangu wapindurwa zviri musical yes aiwa makatrena